Mangwarani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Ininiwo I am a pastor's wife and me and my husband we met at a Bible school. Asi tine secret iyo yatinayo yatinoita mumhuri kana murume wangu now ava kutozviziva and akasvikawo pakuzvikamuchira because tainge tatambudzika kuti tinge tichikwanisa kuita mwana. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Ininiwo ndakakurirawo mumhuri yavanhu vainge vaine zvinhu zvavo. Saka mukukura kwangu mukoma taiva vanhu vekuti isu sevana vasikana taikasika kuenda kumazuva edu. Inini ndakatanga kuenda kumazuva apo kubva pandainge ndichiri ne9 years ndainge ndava kutoenda kumazuva angu. Saka zvaiwanzokuitika mukoma ndezvekuti apo pandinenge ndava kuda kuti ndinge ndichienda kumazuva angu ndaibva ndaona umwe murume uyo aiuya kwandiri kunyange ndiri mudiki kudaro ndisina chandainge ndati ndoziva. Murume uyo aitouya kwandiri obva atanga kutorara neni. Saka achirara neni kudaro pandaizomuka ndaibva ndachizomuona murume uyo achibuda mumba then ndobva ndatotanga kutotevera. Zvakatanga apo pandainge ndichiri mwana mudiki ende nditori nemwe sister yangu uyo akatanga kutevera kubva achiri ne6 years. Saka takamukurawo tichingoudzwa kuti zvese izvi zvinoitika ende zvinoitika nekuti zviri normal, but mukuzokura nekuzotanga kubvunzawo vamwe vedu ndakazotoshamisika kuti sei isu kwedu tichitanga kutevera tichitori kuma6 years kana uri mwanasikana ende hanzvadzi dzedu idzowo dzaisangana nematambudziko ekuti kana dzaroora vanongochengetedzwa vana vanenge vasiri vavo nevakadzi vavanenge varoora. Saka takabva tachizoudzwa kuti kana isusu sevasikana kana tichida kuti tinge tichikwanisa kukasika taita vana because kwedu zvaiwanzokuitika ndezvekuti vanhukadzi vanasikana vakazvarwa mumhuri vaitanga kuzoita vana vava kuma40 years ndopa unenge wazosunungurwa nemweya wacho wengozi wava kuma40 or 40 something years ungoita mwana 1 obva watofa. Saka kwakabva kwachizonzi kwainge kuchifanira kuti kunge kuchizoitwa bira remhuri. Vanhu vose vaifanira kuti vange vachizoungana ende vanhu vose kana vaungana saizvozvo then tainge tichazogadzirwa kuitira kuti mweya uyu wengozi sezvo iwo wainge uchiramba kutaura kuti kumusha kwawo ndikupi because murume uyo akaurawa nasekuru nyakubereka vana baba vedu ainge ari wekuMozambique. Zvino wairamba kutaura uchiti ndakanyanya kushungurudzwa Sterek. Saka wairamba uchiti handisi kuzokuudzai kuti kumusha kwangu ndekupi but ndoda kuti munge muchizvitsvakira moga kuti nemiwo munge muchinzwa kurwadziwa. Saka n'anga yacho yainge ichibatsira vana baba nana bamukuru. Ipapo ine hangu ndainge ndisati ndazvibvuma zvekuti mweya wengozi uriko. This was before ndisati ndapindawo mumarriage. Saka mweya wengozi wairamba kutaura zvikabva zvachizonzi tichaugadzira but tofanira kuti tinge tichizoungana tose semhuri tiri panzvimbo imwe chete. Saka ndakazoti ndaroorwa ndachata takagara gore rekutanga murume wangu ainge achiti aiwa ndezvaMwari vachatipa mwana kana nguva yakwana. Gore renumber 2 same story, mwana ndainge ndichitadza kuitira murume wangu mwana. Saka vakazotanga kupindira dzainge dziri hama dzemurume zviya zvokunzi tiri vanhu vanopinda chechi imwe chete vainge vatombozvisendeka pasite. Vainge vava kutoudza murume wangu kuti even though ainge ari pastor aitofanira kutoti ange achita umwe mukadzi in secret, mukadzi uyo anenge achingozivikanwa nemhuri asi vanhu vemuchechi vasingazvizivi nekuti vainge
vatoti inini ndainge ndiri ngomwa, saka kuti ange achindiramba zvaikwanisa kuzokanganisa zita rechechi. Vakabva vati mukadzi wako haumurambi, munoramba makagara mose, asi zvinenge zvongoitika ndezvekuti isusu mumwe muroora ndisu tinenge togara naye, uyo anenge achingokuzvarira vana kuitira kuti zita rako risazorova uye zvekare usazofa uchinzi hauna kumbogara wakaitawo mwana, unoda here kuzovigwa negonzo. Murume akatanga kundipandukira mumba zvekuti ndainge ndisingachanzwisisi kuti kodambudziko rimbori pai, pandiri kumutadzira pacho ndepapi chaipo chaipo. Saka murume wangu iye ainge oti dzimwe nguva akabuda kana ndikamubvunza aikwanisa kungondipindura rafu, kunyange ndikazomutevera ndikaona kuti anenge ari kuchechi zvake achinamata, aikwanisa kungonditi ndiri busy ndiri kutsvaka mwana, saka regedza kuramba uchindifonera because haukwanisi kundipa mwana. Ndakasvika pakurwadziwa neupenyu, ndakaita maprayer ndichaita, ndikatsanya ndichatsanya. Takazoti tava kuda kupinda mugore renumber 4 ndopa akabva achizongoti ini ndafunga kuti ndinge ndichiita zvandakaudzwa nehama dzangu, ndafunga kuti ndinge ndichitsvaka umwe mukadzi umwe wekuti ndinomutora. Obva aita mukadzi anenge achingondizvarira vana, akagara naamai vangu. Ndakarwadziwa ndikachema, ndikabuda panze ndikanamata, ndikati denga ngari ndipindure because right now mutoro uya wazonyanyisa kundiremera, but hapana kana mhinduro yakauya mukomanashi. Saka ndakabva ndachizotaura namama vangu, vakabva vati kwengawani tiri kunzi tinofanira kuti tinge tichigadzirira because iro gore racho iroro ndopa kwainge kuchifanira kuti kunge kuchizoitwa mutambo wemhuri. Vakabva vanditi kana uchida mwana unofanira kuti unge uchiuya, unge uchizovapo apo pachagadzirwawo vamwe vanhu vose. Of course kuchechi tinoenda hedu kuchechi, but unofanira kuti unge uchizovapo apo panenge pachizogadzirwa vamwe kuitira kuti iwewe usazosaririra uri kumashure. Ndakati dhuu kufunga chinhu chandakaona, mwana ndiye anoita kuti uzongoita zvose, hakuna munhu asingadi mwana, ende pain yekushaya mwana ndiyo inozokonzeresa kuti unge uchingoti chero zvazvaita. Saka mukomana achi ndakabva ndachizoenda nemurume wangu, iye murume wangu akazotobvuma. Ndakaenda naye murume wangu, taenda kuya ndokubva achizonzi iye aifanira kuti ange achizotenga mbudzi. Akatenga mbudzi iyi yainge iri yekuti ndinge ndichisunungurwa. Zvekare nemasisters angu vainge vakaroorwa vakatengerwa mbudzi nevarume vavo vainge vasina kuroorwa, vakazvitengera voga mbudzi dzavo. Saka ndakabva ndachizotengerwa mbudzi nemurume wangu, ndiyo yakabva yachizogadzirwa mbudzi iyoyo. Mushure mekunge yagadzirwa ndikabva ndachizopiwa mimwe mishonga ndikanwa. Zviya zvekunzi tiri mapastors zvakatombosendekwa parutivi, mufunge zvenyu mukomana zvasendekwa parutivi kudaro. Ndipo apo takabva tachizodzoka kumba after tabva mukuitirwa mhiko dzose, then ndokubva ndachizotoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Murume wangu akafara chaizvo, kana vanhu vose vakafara. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukomanashi. Kunyange munhu uri munhu anenge achinamata, but pane dzimwe nguva dzekuti upenyu hunombooma mukoma kusvika pane rimwe level rekupedzisira rekuti unoshaya kuziva kuti zvino uzvifambisa sei. Ipapo ndakasvikawo pakushaya kuti saka upenyu hwacho hunoda kuti ndinge ndichiita sei. Asi ndo zvakaitikawo izvi. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Should I feel bad kuti takaenda kunoitirwa bira, taenda kunoitirwa bira, then ndokubva ndachizogadzirwa ndikabva ndachizokwanisa kuitawo mwana, ndinganzi zvandakaita ndakakanganisawo here? When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri mufundisi, ndiri mukadzi zvekare wamufundisi, but takaenda kubira. Pakaipa
hanzi takaita chivanhu nekuda kwekuti tainge tichida kuti tinge tichiitawo mwana tiri mapasta kudaro, hanzi tinotoita zvechivanhu but in secret. Kuna vamwe vatinoudza, kuna vamwe vanozviziva kuti ndo zvatinoita. Hanzi takakanganisawo here nekuti tainge tichidawo mwana. What were we supposed to do? Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai kuti pataenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ininiwo ndiri kuitwawo spiritual, ndiri kuitwa inonzi spiritual blackmail na Madam Boss vangu avo vandakamboshandira nekuda kwezvimwe izvo zvavakandikumbira kuti ndinge ndichizoita. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so. Madam Boss vangu ava ivo vanoita zvekutengesa, vanoenda kunana Zambia, kunana Botswana vachiita zvekutengesa. Saka nerimwe gore vakazondikumbira apo pandainge ndichishanda pamba pe vamwewo Madam Boss vandakamboshandira, vakabva vanditi vainge vachida hembe dzaMadam Boss, vakangonditi t-shirt neskirt, kunyange zvikanzi zvinenge zviri zvinhu zvekudhara. Saka ndakabva ndachizoba imwe skirt yekudhara yavainge vava kusapfeka ne-t-shirt yemusangano, ndokubva ndachizoenda ndikabva ndazonopa Madam Boss vangu vamwe vaya avo vandainge ndichishandira. Saka ndakabva ndazopiwa mari, vakazoenda kuBotswana vakapfeka zvinhu izvozvo mukomanashi, asi ne-t-shirt yemusangano ivo vanoti vakangofamba vakapfeka jacket, vakaenda vakaripfeka vakadzoka vakaripfeka. Pavaitoseka kuti kwainge kuchipisa sei kuBotswana, vakazotokurura jacket mushure mekunge vadzoka munomo munyika. Vakazotanga kuita mari, vakasvika pakutenga track iri mukoma vakazoritengesa mushure mekunge rauraya vanhu vandarika 8 richingoita maaccident. Kufamba kwaro chete raigota maaccident, madriver akasiyana. Umwe wacho takatonzwa zvichinzi akatopiwa 25 years ariko kuchikurubhi maximum, but track iroro vanenge vainge vakarigadzira because rakangoti rauraya vanhu vakawanda kudaro, vakaritengesa ne very cheap price, then ndokubva vachizotanga kuita mamwe mabusinesses. Saka blackmail yacho mukoma ndeyekuti ndinoti kana vakandikumbira zvavanenge vachida kuti ndinge ndichiita, kana ndikaramba vanobva vati saka zviri nani kuti ndingoenda ndikonoudza mukadzi uya wakamboshandira kuti ndo zvawaimuita. Saka izvezvi pane pandiri kushanda, mwana wevanhu vandinoshandira mukomanashi iye ane chipo, kunyange ndikafamba naye vanhu vanenge vachingoti mwana uyu she is going to be a great person in life. Saka ivo handizivi kuti vakazviziva sei izvi, vakazvitanga in the beginning of this year. Saka vakangonditi iwe kamwana ikako kaunoita babysit ndikumbodaka hembe dzako kunyange masocks, but unotanga wakapfekedza masocks usati wandipa masocks iwawo usazomawacha. Ndakaramba ndikabva ndati ina handizvikwanisi, vakabva vati manje ndoda kuenda kune mukadzi uyauya ndingonomuudza zvose zvawakaita. Saka ndakabva ndatora masocks emwana ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonovapa. Handizivi kuti hembe dzandinovapa dzemwana uyu wandinoita babysit ivo vanoita sei nadzo, but I'm so scared kuti zvimwe kuda vava kutoshandisa mwana uyu kana kuti vari kumutorera chipo chake. Handitoziviwo mukomanashi kuti ivo vari kuzvifambisa sei, but chandiri kungoda kubva kune vedare ndechekuti please vedare ndibatsireiwo. Handisi kuda kungoramba ndichingoshandisa mwana uyu. I don't want to use her anymore. When you have posted my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Ndingaitawo zvekuita sei kuti vasangoramba vachingondinetsa. When you have posted my story, I'll be following through in the comment section. Dzimwe nguva ndinosvika pakupererwa zvekuti ndinenge ndava kutoda kutongozviendesa kana kumapurisa, ndobva ndangonotaura nyaya yangu. Handiziviwo kuti mapurisa anokwanisa kundibatsirawo here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu?
kuzosvika ndichizotengesawo chibereko changu. Izvi ndo zvakaitika. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndainge ndagara hangu ndichiita business rekuruka vanhu misoro yavo. Saka ndichiita business iri mukoma ndaiva ndiine machallenges akasiyana-siyana avo andainge ndichisangana nawo mukurarama. Zvinhu zvangu zvainge zvakandiomera. Saka ndaiwanzokuti kana ndikaruka munhu musoro, sezvo ndainge ndava nemacustomers ekuti anenge atori macustomers ako aunenge uchitoziva kutoti these are my personal people. Saka vanhu ivavo ndaiti kana kuri kunzi ndikavaruka misoro yavo kuzoti naiweko mari, munhu aikwanisa kutokudza kuti iwe ndakamiswa basa. Saka vanhu vacho vazhinji avo vandainge ndichiruka vainge vari maSouth African. Vazhinji vacho ndo vainge vari vanhu vandainge ndichiruka. Saka vaizongondinyudza mari dzangu. Uchitoona kutoti munhu kunyange ukamunetsa zvinengei kwacho kwekuti ange achiiwana mari yacho kunenge kusitomborina. Saka ndakabva ndachizoti one day nemurume wangu tichinetsana. Saka murume wangu akabva azondiudza kuti pane pamwe paakatombofamba neshamwari dzake. Apo paakafamba neshamwari dzake iye akazongonhongwa tsono nemuprofita. Muprofita akabva amuti iwe mukadzi wako ndiye anozviziva kuti sei zvinhu zvenyu zvakasunga. Saka ndakabva ndamuti dambudziko rangu rimbori pai. Murume wangu akabva achizonditi iwewe ndiwe uri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuita mari. Ndokubva tatorambana ipapo inini nemurume wangu. Mushure mekunge tarambana nemurume wangu, mukomana Ashi ndo pandakabva ndachizotanga kufambidzana neumwe muNigerian uyo akazondiudza kuti ainge achiitawo zvemarituals. Akandiudza kuti iye akangotengesa urume hwake ka1. Mushure mekunge atengesa urume hwake ka1 ndipo apo paakabva achizotanga kusangana nevakadzi vainge vachingomupa mari nguva dzose. Ndakabva ndati neniwo ndainge ndichida izvozvo. Akabva anditi ndinokwanisa kukubatsira. Saka takabva ndachizoendeswa kune imwe temple. Ndaendeswa kutemple kuya ndakapiwa hari iyo yandakanzi pose pandinenge ndichida kurasa mvura kana kuita tsvina ndinoitira tsvina muhari. Imo muhari iyi yainge yakakura. Ndaichengeta tsvina yaya ndobva ndachizomuka kuma 2 am. Kana ndamuka kuma 2 am ndipo pandaibva ndachizoenda ndobva ndanorasira tsvina iyoyo mutoilet. Asi handaitendedzwa kuti ndige ndichiflasha kwemazuva. Ndakaita 1 week ndisingaflashi toilet. Lucky enough ndaishandisa toilet yangu ndiri 1. Ndaitokiya toilet iyoyo kuzonosvika rimwe zuva pandakanzwa kuti kwainge kuine chinhu chainge chichida kubuda. Ndokubva ndaenda ndikanogara pahari paya chibereko changu chikatodona chikabva chanyangarika. Same time muroom mandainge ndiri makabva mangonyuka umwe muNigerian ainge akapfeka rimwe zidrezi rainge riri red richichururuka ropa. Akabva andipa glass. Akabva anditi paglass iri ndo rauchange uchizoshandisa kana wasangana nemurume waunenge uchida. Unofanira kuti unge uchizoudza glass. Zvose zvaunenge uchida usati wakumbira murume iyeye mari unotanga waudza glass. Saka ndo zvandinoita izvi mukomana Ashi. Ndine glass rangu iro randiinaro. Kana ndiine murume wandinenge ndichida ndinongotarisa muglass ndobva ndaudza glass kuti pana nenge wandiri kuda ane mari. Saka murume iyeye anotongotanga kungonditsvaka tobva tatotanga kutofambidzana. Ndisati ndamukumbira mari ndinotoudza glass. Uye zvekare kana ndichida kuti ange achirambana nemukadzi wake ndinoudza glass. Ndava nevarume vakawanda chaizvo mukoma. Vamwe vakanditengera mastendi kuZimbabwe. Vamwe ndivo vakavakisira amai vangu musha vachiita zvokubatsirana vasingatozvizivi kuti vakawanda kutocheresa borehole kumusha kwedu. This is my own story. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndine glass rangu iro randinaro. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please check out your Trenza app munge muchizoona mamwe maepisode ikoko atinenge taposta.